Pane chitiko chinoitika munyika yedu yeZimbabwe vanhu vari kuona kuti aiwa kudhekilana kuri kuita our economy vanhu vari responsible vanhu kuministry of finance they are failing to explain or provide a quick resolution vachitsanangura vachitaura mashoko kuti why is it our economy and our own currency iri backed minerals edu iri kudecline. Sanoenda mashoko anobuda nyoko panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Tipina vakomana vafambira nawo akaone pa the news akusabuda nyora vachiti the finance minister Mthuli Ncube has struggled to explain by why the country's local currency Zimbabwe gold ZiG is on sharp decline, depreciating precipitously to an extent of being the worst performing monetary unit in the world, when it is supposedly gold backed. At a time, billion prices has been soaring. Gold increased 590.6 USD per TOZ or 28.61% since the beginning of 2024, according to the trading on a contract for difference that tracks the benchmark market for the commodity. Historically, gold reached an all-time high of 2,685.49 in September 2024. The logic of ordinary people is that if ZiG is gold-backed, then it should be strong now or in fact appreciating value as gold goes up. Ncube ducked and dived incoherently on the issue, with his muddled explanation worsened by his low Shona proficiency. Aiwa, we know kuti pakutanga kwegore even muna September vanhu vakaona kuti aiwa the last month muna September vakaona kuti aiwa gold yaka appreciate its value, but we know kuti our own currency iri backed by the minerals especially gold racho, but tikuona kuti aiwa value yacho ye currency yacho iri kutodecline iri kutodzika pasi. Tikuona vakomana vana Mthuli Ncube they are failing to explain why zviri kuita so. Vanouya pana pasi picture muri kuona iro rake Mthuli Ncube ari in interview achitotadza kuti explain kuti zvizvi zvitomboitika zvaitotaura vanhu vaitotadza kutozvinzwisisa kuti anozama kuexplaina kuti kudii zvisikatombo sense. Patudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vamwe vari kuuya vachiudza kuti aiwa these guys they're incompetent. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell.